nemukoma wangu awa atinyarariya mushure mekunge watama wabva kuno kwasaka dzokorora ndakakumbirwa nzvimbo nemukuru yekuti wambogara panzvimbo pangu mushure mekunge watama saka pawakazodzoka kuno kwakandikumbira nzvimbo kuti wambofanogara vachitsvaga pokuti waende saka pari zvino havachada pakubva panzvimbo paye ndakuwati chindidzorera nzvimbo yangu ndakuda nzvimbo yangu ndaza kuirima ivo vakurambirira ipapo makamapanana nguva here yekugara ndakati vanogara makore 3 asi vakazodarikira zvesvingo pa5 years vachigara chingotiwo sehama yangu handingabva ndamuti ibva achazviona vega saka ndakazitoona kutoti havasi kuda kubva chichanetsa nhasi kuti muchita achibva emukoma ndakuda kushandisawo nzvimbo yacho iyo namapanana muri wairi pasina sabu tangopanana pamukomana mulimi naichokwadi aizodati uyu muningi wangu akandipa zvechokwadi mushure mekunge inini ndabva pandaigara pamunda pari paamai guru ndabva ipapo shuva muningi wangu takatato nenguva tisingataudzane naye ndianundu Zakaria tisingataudzane naye takazowirirana nemunin'ina wangu pakuti amai guru vaye vakanga vakundidzinga pamunda pavo munin'ina wangu akanditi mukoma hazviiteba kuti musimbesiyana nevanhu vapi nevanhu ivakatasemonekana inini handitaure navoba inini ndakanzwisisa semukoma wake ndati munin'ina wangu anzwira tsitsi kuti ndibude mune vanhu ava chokwadi ndakaenda ndakavaka pamunda 2015 kusvika izvozvi chazoita nhasi kuti inini munin'ina wangu achinditi iwe mukoma bva ipapo iye kuti munin'ina wangu uyu akauya kakawanda pamba pangu achindirwisa ndichinyarara ndichiti hamunin'ina achiuya akandirwisa kwaita katatu tigadziswa nemapurisa ekumusha achitombondibhadhara nditi sori mukoma nhasi uno andirwisa futi kechi4 pandakati uyu munhu achandikuwadza uyu ndinoregai ndiendewo kune mutemo ndizvigone kuzvichengetedza pane zvaari kundiita ndaenda zvechokwadi ndakaenda kumapurisa ndakanomutorera peace order yokuti arege kusvika achindiita zvaaindiita ndopasimuka nyaya achibva hama yake enda kwasabhuku tisati taenda kumapurisa ndakatinda naye kwasabhuku sabhuku wakanditi nyaya iyi yokurwisana iyi ndeyekumapurisa iyi imangwana achakabva aenda kwasabhuku kuti taurirai mukoma wangu kuti ndakuda nzvimbo yangu ndada kuti tanga taida kurwisana atoona kuti mukoma apa kapa kana ini ndaenda kutoona kuti uyu kauyu hachaziva kuti achandisvitsa papi ndochakaita kuti ndiende kumapurisa ndizomutora peace order kuti azoti ndaakupada nhasi takatoparana tichiwirirana semwana semukoma wake ende chitowirirana nhasi uno apandipidigukira amai vaye vokundidzinga vaye vanga vasingataura naye vakatomberesana kumapurisa futi naamai vaye naiyeyo inini vachitondiwitnisa vachitiita munhu akanaka pange zvavari kuita nhasi futi pane uyu neni right vadaro manje ningi wangu pakadzoka akati onaka ndakati aiwa ininika regai ndichizvichengetedzawo kundirwisa kwacho kwanyanya ndozvamusai zvinhasi zvichangamira mairwisiranirana nyaya yekuti ibva apa here kana kuti mairwisirana nyaya aingondirwisa inini handaiziva manje kuti kundirwisa kwaari kuita ari kunyara kundiudza kuti kana kuti mukoma ibva papi dai akandiudza asingandirwiseka dai nanhasi kadai tisina kurwisana dai nanhasi asina kumbozvitaura saka uyo ari kuti ndakuda nzvimbo yangu zvokurwisana zviripo zvimwe zviro zviripo ari kuti ndakuda nzvimbo yangu kainise kuti matenda kuti shuwa ndakapuwa samuruti kudii chokwadi ininika nemakore andagara ipapo ka hane zvaakuitika dari amenu changamire inini pari zvino izvika handirabe kwanomukwanisa kuenda ndatodyara miti yangu ipapo mwe yakutojiwa zvokuti dai akandiudza kuti ari kundikumbidza ka
andaimbosvika baba kuti ndaizodyara muchero ba ipapo bo ndaiziva kuti apa hapazi pangu baba. Takatopanana murudo. Nhasi tapandukirana nenyaya yekuti chete inini ndazoenda iko kumapurisa ndofanira kungoshungurudzwa ndakanyarara semunhu akapuwa chinhu. Ko pawaimbogara pacho pakaenda ku Ini pandaigara ichokwadi pano apa painditiro zvapaindita painditira minano yesho ndakapawo mumwe munhu mushure mekunge amai iwawo wakanditi iwawo mwana kuti chazokupa pakugara ndikutaura amai guru wedu iwawo ndo wakanditi mwanangu unogara apa ndichokoti wakati ndaneni kwasabhu mukuru mashikarufu wakanditi ndamupapa wazofuma kuti pandukira futi kuti ndizonzi nomuning'ini wangu iwe siyana nevanhawe wona inini handitotaurawo vanawo ba kushiya kugara apa. Nasi unowapinda futi pakati pedu iye yuneni futi handisi kuziva asi iwo vana vanhu vachitowirirana. esa achidzokera pako kapa wangu uripo kudhara uyauda nzvimbo yakida zvomunana zvimwe izvo ndopamba pako Chokwadi changamira handigone kuramba apa asi pane zvandakandaitawo ipapa handiziva kuti ndinodiyo pamakore andagara ipa bhozi apa hatina kuparana chitaina kuti rendi wenenda kutogara. Ndanzwa uya achiti wakambotama wakanga waendepi? Ndambotama chakamira. Baba wako ndiani? Kuwawega kwa nyamwana. Kuwawega. Baba wako ndiani? Oh, baba wenyu mumwe chete. Okay. Kochaita kuti iwe upuwe nzvimbo nemuning'ina kana kuti mukoma. Mukuru ndoupa. Mukuru ndini. Chaita kuti upuwe nzvimbo nemuning'ina chi? Chokwadi chakaberwa kuti pangu inini ndakataka mumwe chokwadi. Ndakapa mumwe padapuwa naamai guru mukoma ndo vakatonditi atengesa ndokupa pokita sepokugara. Wakakuti chi? Vakatonditi pa mumwe munhu ndokupa pokugara. Ndokupa pokita sepokugara. Vakatenda neni kwasabhuku. Wakakuti tengesa. Chokwadi. Wakatengeserani? Munhu wandakapa anonzi Michael Nelson. Ani? Michael Nelson. Michael Nelson. Wakamutengesera mari. $300. Yusa. Ndo kuchinoenda pa wapiwa nouyu. Ayo, ndakaita pandakapuwa naamai. Vatiri kuti amai nhasi mudzinza. Ndo vakatenda neni kwasabhuku. Vakatonditi ndakaenda komupa apa. Vakaenda neni zveshuwa vakandipa ndakavagara. Uyu Nelson ari kupi uyu? Nelson hapo. Ari kupi? Anogara kadoma nasiziva kuti panogara hanzvadzi yake. Iri kupi? Yau yau. Ayo. Anogara paita munana ipapo. Ndo paanogara. Iye haana munana waari kusangana. Handisati ndavanzwawo zvangu. Sabhuku wako ndiani? Mashikarufu tateni. Rega timboenda newe mbichana. Akakuti unotengesa ivhu ndiani muzumba? Ndo chakamiri chayakakoitika ndekuti ini ndoka. Ndikakoti special matengesano atakaitaka. Asi kuti ndakamutitengesa. Ayo. Akatoko ndairwara madhezi wayo. Akakuti ivhu rinotengeswa muzumba ndiani?
achakamira ipapo ini ndakatozvitaurirwa naamai. Answer my question. Amai ndo akakutitengesa? Ndoka nditi ndokupa pamwe pokugara. Vari kupi? Hatizoti wawe. Amai uyai pacheya apo. Right, msati magara gogo. Ruoko. Ndinopika. Kuti zezo zanchataura. Zezo zanchataura. Chokwadi pamberi pedari. Ichokwadi pamberi paMwari. Garai pasambo. Ndiani zita? Kristina Muzvidzwa. Kristina. Tayenyu pore pore gogo. Kana ndiri ndanzwa zvakanaka amai, vana venyu vanetsana. Chikonzero chaita kuti vana venyu vanetsane ndechekuti uyu akatengesa nzvimbo yamakamupa sevabereki, achitengesera Michael Nelson $300. Izvozvo so. Right. Muning'ina ndobva amuti chimbofanira kugara apa kwemakore 3. Ndobva agara. Uyu akuchida nzvimbo yake, uyu akuramba. Izvozvo so. Akatanga kumpa. Mira yamai. Shoko riri kuti imimi ndimi makamuti tengesa. Ndozvaataura. Kwete so. Chokwadi rinoti kudii? Chokwadi chiri pamukomana Upi? uyu mukuru. Akatengesa nzvimbo dzababa wake dzese nemagadheni akatengesa, akasimuka akaenda kuchitungwiza mheno kwaakaenda, akanga asati aroora. Aenda kwaakaenda kubva anoroora mukadzi wake kupi ikoko. Achidzoka, sezvo isu takanga tiri mukati memusha, adzoka nemukadzi wake nzvimbo dzese akanga atengesa, achiti ina ndichagara muno mama Chingarufu. Vaoneka kubva aenda kudaro, azodzoka ndopaakati amai ini ndadzoka, ndina amai wasara, ndiri amai guru. Vandati mwanangu zvawaroora haungatambudzike, gara apa kumunda kwangu inini. Agara kumunda kwangu ikoko soko, akagara kwagore rimwe chete. Vakagotangana neni kundituka, varoyi makamira makadai, imi mamu hatigare nemi hamere kuti muri amai guru. Hapana chakasara pandiri soko, ndikati ai chakanaka chinoregwa, simuka hako pamunda pangu uende. Iwe hauzi mwana wangu ka, wazviona kuti muroora akandimirira padariro kutuka inini, zvokutuka soko, munda uri wangu. Ndikati aiwa, achiuya ndakangoti rongedzai kubva panzvimbo yangu. Inzvimbo yangu yandakasirwa nemurume wangu, ndange ndatokutambirawo sezvo nzvimbo dzababa wenyu makatengesa. Uyu ndokunzwa tsitsi kuti mwana wababa wangu adzingwa nani naamai guru pamunda pavo. Ndokutambirwa kwaakaitwa nemukomana upi uyu. Vasimuka kubva anotaurira kuti isu tadzingwa naamai guru kuti ibvai pamunda pangu. Kubva ndamuti zvese zvaari kutaura kuti ndo vakandititengesa. Sabhuku ari pano, Sabhuku handigona kunomutitengesa ari mwana womuramu. Indine musho wangu handigona kumutitengesa nzvimbo yababa wangu. Tataura muchinongedzera mambo gogo. Chokwadi chataura amai ava. Asi amai ava. Ndokorora? Chokwadi amai ava zvavataura ndopikisana nazvo. Nokuti amai ava vakakuti sorry. Kuti inini nditozotengesawo ipapo. Ndokatoditi hona ini ndatengesa gadhi rangu. Toda kutama neivava. Vatoditi hona ini ndatengesa gadhi rangu, ndeshuwa gadhi iroro vakatoritengesa. Vatoditi hona ini ndatengesa gadhi rangu, tida kuenda kwaseke tichitovenga uyu pabodzi naamai ava. Tichimuvenga uyu tisingataura naye bau. Fange zvakundiita nhasi zvokuti inini uyu handitaura naye bau, vane uyu manje. Zvanzi tida kutotama izvozvi, tida kutoenda. Ndazvinzwa. Nyaya iri pano ndeyekuti uyu akuda kuti uchibva panzvimbo yake akuda kuishandisa. Zako nzvimbo wakatenga.
unoziva here kuti uchibva pano uri kuenda kuchitosi hauchatobva ipapo uri kuziva haizvachangamira nzvimbo haitengeswe ivhu haritengeswe munhu ndikuatana kusaziva and I am telling you young man, zviko ndikuatana kusaziva changamira I am telling you uri kuenda iwewe na ukatengesera wacho mese muri kuenda ndo nyaya iri kupopota president wandinzwa uri kundinzwa ndiri kutaura newe changamira ukanzwa ari kunzi maland barons ndimi muri kurehwa uri kutoita hako bhizinesi rekutengesa magadhen eminda nei unevhu iwewe rakauya nando muzumba hauna chako utonzwa mukanganisi akanga akuitirai zvakanaka kukupai minda nemagadheni iwo akutengesa iye zvino waakunorambira pasi pako ndo zvinoitwa chakamira handina kurambira warambira akandipa saka ndakakuti ko nhasi waigopiwa pako paenda kupi pako paenda kupi wakatengesa pako unapo watengesa wakuchida pemunin'ina kana kuti pemukoma ndo zvinoitwa instead ungadai wakatohwarara munin'ina ndine urombo ndakaita mistake ndiregererewo mwana wababa kwete kubva watoita mupanyamanya kuita nhingirike kuita kurira pamwena wekunge gurwe ndozvauri kuita zvino nhasi manhenga ese tiri kuyapfaranyura ene ndokuda kutaurirai vana baba nana mai masabhuku musateerere musatiite mistake yekutengesa ivhu muri kuiendera kujeri ndichikusotora futi usabhuku wacho makateereraka pano ndine masabhuku mairi handiti mukanganise namuchekeche hanzi muchekechi namachekera mazvinzwa handiti saka my friend wodzorera uyu nzvimbo yake as soon as possible iyi yekutengesa iwa akudhira neni yamawinga muno mudare enda udzorere uyu nzvimbo yake izvozvo udzokere kwawakanga waenda kwaseke ndizvo zvichakamira asi ndada kukumbirawo unotokumbira sabhuku kwete inini uda kukumbira chii asananoda kukumbirawo ndechekuti ambotipo nguva semunhu asina tasi yokuti ndo zvinhu zvikuitika akupe nguva yei yokuti ndiozoona kuti ndikavaukatengesa wakamupa nguva iye ari kupi anonzi Michael Nelson uyu sabhuku ndiri kumuda umutaure kuti hanzi takupa 1 weekend inoyanga auye pano Michael Nelson uyo udzorerwe mari yako shamwari udzokere kunzvimbo kwako hatitomboda zvakunhu zvakadaro kuna zvakadaro hakuna chinonzi kutengesa ivhu muzumba kana munhu ada musha wangu uno ndinomutengesera zvivakwa nemichero ivhu kwete zvino 300 yacho muchiinayo here nhai maposa makamwawawa yakapera iye uya agara ipo paye narini iwe ndiwo wakutambura manje asi baba naamai wakanga wakupa nzvimbo yekugara mwedzi uno ndiani 1 November unofanira kunge wabva ipapo nyora pasi wadzwa iwe michero yaari kureva uyu akanga adyara achakuudza mari yaanoda umudzorere mari yemuchero yake wazvinzwa kana dzimba dzako dzawangova ipapo achidzidawo anokubhadhara ibva ipapo tanzwana ndati musowani chitoenda izvozvo ukare ruvara
hatidi munhu ane musikanzwa yakadaro yekuti unoita basa rekutengesa nzvimbo muuzumba. Zvakamboitwa kuti. Thank you.